Vasukuru. Bgereketai chaita mudotegaira muchipinda muntimbo ino. Sekuru ndofunga mukutongwana fesi yangu kuti zvepanapa ndisikatombolave. Ini ndangotero mukomapundo ndonga chiroda kubatsirwa panapa. Zvauri kuda zvacho kamira vakudze vega asi nchanongokumbira ndechekuti muvape mushonga webrain because anenge akutora asika brain. Pazvinhu zvacho kasekuru. Chinhu chatifambisa kuti tuye pano inyaya yaJinimbi. Tangachida Young man. Kana uchifunga kuti pano tinomutsa vanhu vakafa wairasa. This is not an African movie. Kana uchida izozo. Go to Emmanuel Makandiwa. Maybe he can help. Me, I'm still attending juju lessons. No. It's not like that, Asekuru. Tunangoziva munhu akakonzeresa. Plus toda access to Genius himself and ask him what really took place. Plus Asekuru musakangano mishonga wechirwere chepfungwa. Cause mukoma wanga wa brain dzavo dzinenge dzatorasika. Musadziye dzichienda kure cause hatizodzibati. Ndowaziya iwawa. Yay! Shut up! One request at a time. Chimirai nditange matare angu. Hapadiwe anobgereketa. Fuka Genius. Fuka Genius. Fuka Genius. Musachka. Hakurumei. Genius. Vatana vakere apa vanoda kuziva kuti chii chakaita uende nenzira yakadaro. Vataurire. Am I on television? Okay. First of all, ndoda kutenda vese vakachema pana mupango. It motivates other people to die. And also, shout out to Pokelo who cried at my funeral. And Passion Java for crying on Instagram for my funeral. Wangu, arikuedza kuti chiko. Jinimbi. Juju yangu ya kupera moto. Chimbidza mani. Handibvumidzwe kutaura vanhu vakatoraya. Hazvisi pamutemo. Asi anogoda kutaura ndechekuti do not sex and drive. Right, vazukuru. Mazvinzwira. You didn't give us enough information. Manje tikudhila nayo situation yacho tega.